My demon. Sisi bakurari nkurupisa. Ngosiana nini? My dear. Mana? Kana nyaya mwana please. Anditoda kutomboedzwa nyaya iyo. Munogara kuinzwa nyengo mukaramba kuinzwa kamwana ndewenyu. Angoti angomuzwa ropa rababa wake mungobata padu. Ropa rababa wake wapi? Iro bonga riri mudombo iro. Haisiyana nini? Mungade kuramba nhumbu muno. Ndini mukadzi wenyu kana. Amunzwe sei kana tichitaura. Ukazita nhumbu yangu rini? Yeni asura zvikuramba chizokudzanya. Ndakaitaura nyaya iyi wani. Nyaya iyo ndakati asura kuinzwa panapa. Ndotora ruoko rwangu rwurubatisa. Abati. Maidira. Ndamuti chii? Siyana nerunzwe. Ndakunondibata. Abati munonetsa. Mwana upi nyaya mwana asura kutomboinzwa. Munonetsai. Sweet yekuti aziye uchida uchinditamba chekuseri. Chekuseri chipi? Iwe kai. Mwana wacho muda kuti nditi vanhu vanoti chim community inini ndini mukadzi wenyu munogara naye everyday mumba muno moda kuramba nhumbu. Asi chatinoziva vanhu vanoramba nhumbu vanhu vasati vatomborora. Mukadzi ari mumba uri murume wangu nhumbu ndeyako. Narudoza munadzo. Maidzi, haikunoda kuti manikidza kubata mwanasiri wangu mani. Saka mukuti ndiwani? Ndibvunza ndiwani iwewe mani. Mana ndiwani hata uyu arapo. Unzwa nditaura. Ngati ndiwani hata arapo. Ndinoda kushandisika ndizvo usingazivi. Iwe ndokuti mwana iwe. Rasta upi baba tsibo mfufu. Haikunoda kunyebedza kushandisira iwe maidzi. Unzwa ira nditaura. Rasta upi mfufu. Maidzi. Unondibatisa mwanasiri wangu. Iye hana mauye kubata mwana iwe. Hana mauye kubata mwana iwe. Ndikubvunza. Ngati hana mauye kubata mwana iwe. Uyu ndiye kudzina mwana. Ndana nekurara kwamaita. Handibodana nemini. Solona Mutsaika, Romeo and Juliet. Rasta. Itai zvamaita tomuchitana. Timotiratidza ito. Rasta zvina mafanidzo enyika. Muruzwa ndikutaura izvi. Ndatitai zvamaita muchitana namaitia. Muri malove beds kai. Abadi. Kumuri kuona. Usandibvunze zvinhu zvisina nebasa rese iwewe. Usandibvunze zvinhu zvisina nebasa rese. Ndiwani maita muone wani. Ndaita ndione saka kana ndisingaoni utora advantage una asingaoni. Wopinda chikomba ndiri mumba muno mini utsarana nacho pambedha pangu panapa. Solona Mutsaika. Nhasi twakuona zvamaita munomba muno zvese ndaizvona. Kuti muzvidzokurodze muzviti izvezvi. Enda kuna Rasta kunokusangana. Itai zvamaita tone muchitoda. Mabadzi saka makuonera mama. Murikutozviitira zvenyu wedzi. Manje kwasara kuti muchinyatsodhaunloda manje munyatsozviitira chaiko chaiko. Muchanyatsoita pupu chaiyo mati mandi asatatanga. Ndokuti muite zvamaita muchitanga muchisvika muchipinda mumba munomu. Muchinyatsolaxisa zvenyu munomu muchiita munomu menyu munomu. Zvinoda kuti muite nhasi. Baba D munondisemesa imi mamugeze mukanwa menyu munonhuwa. Saka marasta manje ndo musinganhuwa handiti. Hakuna kunopedzera nguva. Rasta wako itai zvamaita. Itai zvamaita. Haikuna kupusha mukadzi wako chimbvisa pauri Rasta iwewe. Uri kunzwa here iwe. Uri kupusha chii? Waiti kumpusha mazoisa? Waiti kumpusha mazoisa? Ndokutambira Rasta iri nhasi. Aitoni zvamaita. Kisana itoni. Mira kaniwe. Rasta. Muchibva ipapo ndacho muende pambedha apo. Mune zvamaita. Mamukisa babati. Mamukisa but ende kumbedha tu. Pambedha wewe. Itai zvamaita. Right, saka Rasta ini maijira bofu kanyi mati. Babati. Ndiri bofu ndida bofu hapana zvaro. It's not what you think, Babati. So you take advantage yevanhu vari disabled. Vari disabled handiti. I can explain. Say my diva yamanera kuti shut up. It's not what you think. My dinero. Unzwe. Ndokuponda nacho chizvezvi. Rasta tsembe tu. Tacho kuita zvamaita. My diva. Tsembe tu. Kasika. Ndazvokwadza munhu unoonera munhu unomnasi. Uri kunzwe. Tatsoma kupapa. Tatsoma kumbo. Maiti dokera. Rara botone maiti. Isanga kumbo. Sinzama kumbo zo. Kundai. Ndizona mkurona dombe. Nokuroya nasi. Itai zvamaita. Rata vetora advantage kuti munhu andooneka nditi. Handiti maijira bofu kamudaro. Manje nasichachaya nasi. Zvakara hapo. Munhu anotutaura ndati itai zvamaita. Aita ni nhumbu yamakadzi.
Don't we just wait to my eat the husband and we Shumba. Shumba with us question. It was a matter of citizens about today. Zvinhu zvawakaita zvokunza munhu mumba munomwewo ndichikutumira mari ndichikupa zvese kusimba kureva handisi ndini zvinhu zvenyu zvapenyu zvakambonyatsopakupisha kuti manyatsotaurei munotemba nei ini ndimondiudzai unopinda mba muno muzogara mba mangu inini nemukadzi wangu wanizoziva kuti uyu ndakachata naye mapicha arimo ese muno makazara yemuchato chivindi chakugara mba muno Badi. Makuona. Ndagara ndaikuona ini ndagara ndaikuona Kwese? ye nguva ise ndaikuona come on CG Munei mauraya munhu babadi. CG come on wake up Chi Badi. Chi Sina maitu kwese. ndaitoona simuka ndikuona ndinoona bata ndikutoona handi unogara apa ndabisa mushoko aimo kuti ndakupinza mushoko. I'm sorry for that, eh? Just relax. Meone here kwese badi. Ndaiona it was just a trip yekuti ndaenda trip my dear. Sama indiziva. Kuziva kuti handinokunzwa navaidiva kutogara ise keki saka ndaikuziva kapa ndakakuona ipo ndakuna kuziva Kwese maitoona. ndaitokuona. Ndaifika ifamberudzi. Pakamuna matangu ndo yashanda. Wapika uniform yetu. Hapana kana nisingaona zvese ndaiona. Ndimaitima bad kama Usaka mishamu iwe. ndakakuudza ndikati muchatya kupi nenyaya dzenidzi. Hakuna kwazvinosvika zvinhu zvakadaiwo zvakaipa kudaro so. Ndiwo mishamunyara. Ndinomanyanga ari kutirwa. Ndakazvitaura wani. Handikuona kuti CG ane brains sharp. Just imagine zvako CG. That's a relaxation. Chandisiri kuda ndechekuti muzopedzera masiya mapanza pamubhedha pangu panapa. Ini ndakasiyana netype dzedzi dzekuti dzikabata vanhu vachiita zvamuri kuita izvozvo. Ndobva dzadamura musoro kana kurova kana kuuraya. Ini handiti izvozvo. Urinzwa. Kana ndakatokutarisa kudai ndinoona kuti haa uri mupana wangu iwe. Uri mudiki kwandiri kuti uri munin'ina wangu chaizvo. Handina time yekuda kuswera ndichidamburana nevanhu kana kuuraya nevanhu. Because I can do anything izvozvo. Same thing ndiwe maiti. Handina chimwe chandokwanisa kukuita. But ndinoda kukonkluza nyamshi zvakanaka ndokusunungura izvenyu. Ini ndoenda ndoita move on nelife yangu. Handikunzwa CG zvandokutaura. You are there as a witness. Vanokurayana nazvo maiti muedzi wamapinza. Mbati uyu wamaita vamwe vari kutemana nematemo vamwe vari kucheka nemapanga nekuda kweizvozvo izvo. Nendaisa munhu pasi. Nai badi. Kuti musvike apa chii chakamboitika kuti muzofeka kuita mbovha. Nguva yese ndinoza ndaitoti hamuone. CG ndikakutaurira it's a long story. Inini I was working in South Africa. Sematauro ndakamboita kuti ndoshandira ku South Africa. Maiji mabudira akuita fese nyumbita innocent dai zviro zvamuwe. Ndozvinoita muroi. Ndaita fese yamuroi chaiyo. Fese nyaya inongofitwa nechipande. Yes. Makatofitwa nekuita housewife chaiyo. Uye mukadzi ndaimutrust out. Ndagara ku South Africa kwekwe ndakashinda for years South Africa CG. Hatokunzwa ndokutaura. Ndasenza ikoko inini I never got any of this. Ndasingamboona mukwana wekuya kuno. Kupakatota. Wekuya kuno. Azviitira wetu. Ndakutotya kuti anogona kudownload ipapa pakatotapupu chaiyo. Wakatototi naimi drama. Wait auna kuiona yakaerera kusasuku kuchero. Saka ndachimajini. Ndasenza ku South Africa kuya kuya. Ndakanyaya. Ndafika 2 months days. Ndiri ku South Africa kuya kuya ndadhonza vari kuno. Ndingotumira mari ndikudende kudiki. Ndakanda ndota hope. Hope dzanga dzinyeke kubva ndiri kudiki ndakakura chingorota. Chakarota inini chinotoitika. Ndakadota nechikombo. Exactly mnakaine last. But face yake ndandifuna tsona but ndaimona kuti unanechi? Ane last. Right. Ndikati upedza narota idzi. It's obvious case. Dzakadzokora dzokedzwa dzikairikesi. Ndobva ndaenda mwana ndorova mapepa angu bva ndakumbira manje basa. Ndikati anochi ndokumbira off days. Saka ndakazongoita application yekuapply for a leave. Ndobva ndakubatanza madays angu ese ndobva ndapiwa 6 months dzekuti ndidzoke kuno. Andite. Ndobva ndoti no let me train by all means to trap here. Ndobva ndangoya unexpectedly ndakutsvaga zitike kuti ndisvike chitangwe kufa. Ndakakutrepa munhu wangu kuti ndione kuti ari kuita sei, ari kuzvifambisa sei. Bvudzi hope dzangu ndinozi hadzinyepi. Ndopakatangira trap yangu ndauya pano. Ndakuchigara panapa treatment yandakapiwa CG ka. You cannot believe it.
ndichiti nini ndoenda kutoilet ndinoda kana mvura yekumwa chaiyo kana chii ndaisemwa inini kana kuti ndimugunde so maidhi kudai kwa nenyaya yekuti ndangoti handichaone chete handi kubata senzi iripo mistreatment yandakangopiwa kusvika vati inini handitombobata handibate anything saka imimi pamakazviitira chena maitozviitisa aiwa patakaita pamuchato paipa handitiwo kanzi takaita chibvumirano chekuti mukuoma mukurwadza kwazvo ukati I do pamberi pevanhu vese handiti ndozangida kutesta kakutoona kuti aiduya ikushanda iri nekuti dei zvaiva kusaidi kwako inini was supposed kunge ndichitoita take yako iwewe handiti ona ended up akutsvaga iwewe sii vaarata chiu ndakasiyana nemwe type yekuti kabata vanhu vane zvikomba nene nevakadzi vevanhu vanoroita chini chekupinda pamangu imba ndakava kandega ndikapinda ndega mari yangu ichidya hapana kuchipiwa mari yangu nemukadzi but inini handina problem nazvo izvozvo handiri kuona sii nyaya kwakazosvika paakatsvaga iwewe aiti ndichaona freedom yekudana nani saka now I'm giving them that freedom yekuti varove zvaonzira inini then I can go on with my life. I'm not going to tolerate anything. Ndakatotenda ndakati apa maidhi zvavaita zvekutsvaga caregiver vapedza nyaya isi. Now I've proved kuti maidhi wandiratidza unhu hwako hwese kuti iwo uri pambi ndanzingazivo ndakarora pambi chawaingoda pandiri mari yangu chete ndo chawaingoda pandiri mweya yetsvina babadhi mweya musha kwedu vasingatoti ndigare mumba mukaitendera mukaitendera kune mwana vasavarume vatoriwo single seso vari kutochemera kudaita unovarume vakaita sanabadhiya ndaida kutomuramba ngawandakatoita matendezi manje ndichitoda kuti ndimurambe matende muchita matendezi muine chikomba mugombezi kana muchichikwate muri kunamata chii chinonzi mutendi chii inda kuti stupid iwe mukadziwe umbwa wauri kuitawo ndakatendeuka shungu kutendeuka sinobatwa maita se wakatendeuka rini watendeuka nhasi nekuti ndakubata inhasi manje ndandichizviona zvese zvawaita uranomwa uchinepedzera maprayers ako chiimba kunomo chidii uchinamata ndichiona zvangu ndichita kunge ndakapusa ndo zvatisvitsa pakuti tikusvika kuzobata kudai so vamwe vanoisa rinyoka but I think runyoka rwenyu rwamakaita rwunyaipira kunge bofu ndorwo rwekuseri manje hapana kuwenzera makabata tokoti ndimwari because kutanga pakuti hope sikashoma kuti hope dzikutaurira kuti pane zvikuitika but apa hope dzakadii vamarotetsamukanzi kuna German Zimbabwe exactly ndo zvakasvika zviri andiri busy ndichite ndikuchengeta munhu asiri kuona ndisiri kuzotozwa kuti muri kutozvionera henyu aiwa still haisi problem watikabhiutikesa ndaikaona kana kutohila mandaidoya kuya ndasirihwara ndaitanga kutohima muziya unonoti makandira chandaita shoko kwauri anga ari kutochiti tokuda chichicha kunanakirwa kanika beauty saka maitokanda shoko maidhika siyana nenyu iwe ndosika waindijairira because iwe siyana naye ini ndambokubayabayira kana vati kukanda shoko zvanova kudana naye kukanda shoko kudana naye kana kuti shoko rinokandwa zvakwanira kuvhuma vanoramba vabvunzeka kuti ndakavhuma here sijisiyana nemapenzi ini ndokutsvagira imwe kudanana naye saka iwo ndokutumira mari ndipota ndikutumira mari utsvaga munhu utodanane naye dei anga rimwe munhu unozanenge arenda kurambira misoro kudhara but ini ndosendisa burini manje zvangu newe zvakanaka ngorako izvo sina munyaya aiwa kasandikumbira regerera hai chitero mubhaibheri zvakazaromukadzi akane chii chakadaipo apana kuregerera ndisiye muna kudisenda kundirova kana kundipfuura nepfuti sezvinoita vamwe asi mandisiyawo ndiri pana ndiri mupenyu saka nangu ndikumbira uregerwa kumaongo kwamuri nezvandakuitira munhu kana kuti ndokukwadza handisi kuita izvozvo
otherwise ndakanwanza kuti unouya uchika mukadzi wangu muchigara mumba mangu muchidya chikafu changu muchipiwa mari yangu yandoshanda ini otherwise ndina ndiri munhu ndikadenda kakuita zvinozvo asi ndakudecida kuti noiwewe kukuregerera kwangu ndikokuti uchangotorana nemukadzi uyu namaidiya ndiye mukadzi wako hata nemhungu yangu motorana zvenyumwedi moenda even a problem with that zvinorambana kana ndizvinochata kana muchidei that is nothing to do with me I want to go on with my life naisiji ameno pamwe ndokona ndokanganisa you are there as a witness ukona zvese zvakaitika kubva zvichitanga please help me or help us wesi ndapedza kutaraura ndozvona mai saka my dear you can take your things last time go with your wife thank you mwana wako ayo inini zvakaitika ndabvuma ndakumbira ndikuregerero panapa kwa inini emwana wako dondele kupi hayi tizonyati zonozotaura baba kumba kwenyu and my dinda kwenda things tanzi ndiendi na kwanguru anditende taxi musandipedzere kwa yangu muno mimi muri kuita zvakutaura bule muno bule kairo watama ayo madinda kwenda sama iwe ndisiye sama uchienda kupi kwa wainyepera kuti tiite zvitatedza kamari hapana future ndemboite nemukadzi wemunhu waizviziva kuti ndine murume ndikakuroora uchangondiite zvimwe chete zvakaita mukoma wangu ndisende ndineupenyu hwangu ndigadzire upenyu hwangu sena nini ndakuenda inisezvo medhemo vakubva pano ende ndiri munhu akandipinza basa saka ndakuenda nekuti maiona ende munoona saka inini atingi rangu basa raperera panapa I love you. You don't have to go on detail. Avasiya vaenda abadi vasitaura yedu zvakanaka iwe vakanapa iwe ndapedza nekudhara kupuro rako ndakupa please don't step shumba moyo kani kuti nini ndindokuda ndoma zvandakakuudza shumba kwenda kupi notifike home this is your Michelle anogotaura naye aiwa iya ndinachakutaura naye Michelle maiti ndapedza nezvekufonza mishaivana handina kukuponda ndakuita sei kana kuti ndikumbura motaura cg afanokwa kuenda mina kandizotaura chimbomira vatanga vaenda totaura inini I love you, you know that from the bottom of my heart hapana munhu wandikumbura inini ndikumbura kuti munhu panapa handisida zvekuponda nemi kana unosira maidi ndapedza nekudhara ukunzona ndikutaura here gubhuro rangu ndakupa iwe tora zvinhu zvako ubve pani cg please don't go ndakuzoitenge ndinopunza mishaivana panapa ndinongobva zvakanaka ndakauya ndiri pabasa upichi zvazoenda ine deadway saka rega ndingoenda tandichitochengeta ndinoparadza dzimba dzevanhu you see this card saka maifamba naro kadhiri everyday handitongosingade kupinda umhere umu ndova ndairichengetera dakariri mburugwa yakati mburugwa unoinazvo izvozvo chawangori focus dinacho nyaya yemari chete shamari une mari yekuti ndinokwanisa kukuroora ndisingasiye kana chiredzwa ndichibva ndangopedza kawani nandikunzwa I can take care of you since panapa ndikuona kuti imba inoiyi inenge ine mabed memories saka inini I will just buy a new stand for you, especially for you. Tobva tavaka panapa toisa maroja tonogara hedu somewhere else without any disturbance. So what do you say? Please, I'm serious. Ndokusiya panapa iwe unoda kuti mwana wako wechikomba umuchengetere pana. Plus D wacho nini not sure kuti mwana wangu ere. Aiwa, tichazotanga tenda kuma DNA. Siyana na Michelle. Mimi. Mimi. Iwe ndako kukuzuma zvamuchikuona uchingoita yesewa nditira kuti uchitora action dzako pamberi pangu uchide kufoda ndisikukuona. Saka maitozoona here. Mandanzwa kunyara. Kunyara chiko.
Se, unai se. Mjura kwani kwa kadeo. Se, unai. Maidi. Nai. Kuzorera mba mno. Mshongero. Mama mshonga wembwa. Mama mshonga wembwa. Kazwakaoma nai. Mama mshonga wembwa. Maidi ko chiko cha muri kutitira nai. Munachiri mpenyu ero. Mafa na iwe. Chiri za kutarisa chiri. Wakandida wagaitarera navyandija kubacha kuizaripesi ayubu wanga wakagatirira paniri wakatoda tinamira wakandida wagaitarera